Ungatitaurirawo kuti anonzi Simba Rashe Machiso ndiani? Ndini wacho ende ndiri mugaro muno muguruve, ndichigara muno muguruve kunoku ndekwamai vangu, kunoku ndokwandakakurira, ndokunori kuvhuti. Saka ndokwandoti ndokwandakatodzika matende kuti ndiyatozoti aya. Saka tichienderera mberi nenyaya yedu asi zvikuru dzinza rinoda kuzikamwa. Tichifamba negwara kuti tofambawo sei, tichizodii, tozodai, ndochipanowanikanosipanga mazano. Saka ndisingazive kuti mune mumwe mubvunzo wamunokwanisa kundibvunza. Mukoma Simba, muno muguruve munoita nezvei? Pane basa ramuri kuita here? Makakura matiri kuvhuta ruri muno, asi imimi munoita, pane zvamunoita here muno? Murorama sei muno muguruve? Inini department rangu randaishandira ndikazosiya Ministry of Youth. So far ndakangofanana nemurimi plus ndakungoita zvekuti ndakuita zvemagitari chete. Ndokwandakuda kuti ndinange nako kuti ndione kuti tinosvika kupi, tichienda kupi. Saka kuMinistry of Youth makazosiyirei? Hazvinowanika, mabasa anopera. Pamwe yenyaya dzekurova, pamwe yenyaya dzekuti wazodai wadai. Saka zvemabasa haagara anongodiwa. Kugara muguruve Mukoma Simba, muri mwana womuimba nemukurumbira muno muZimbabwe, zvakakuomerai sei? Zvakakupavirai sei? Totozati pamunopinda vanhu kuti macheso, ende vanhu vanosvita zvavanotarisira kubva kwamuri. Munozo pressure yacho munoihandla sei manje? Zviripo, hazvireve kuti nechimwe changu ndakamabukana nacho. Haiva nguva nemwaka unosvika, ndizosvika kuzonosvika pakunoti ndazozvinzi ndasvika, kwete kuzosvikirwa. Asi zvinhu zvagara zvichatongozongoitika, zvamusingafungire kuti ndo zvamunoona kuti. Saka izvo musazvichemesa. Kana mukaona ndakatodaisoka, pfungwa dzangu dzoitogaya zvakawanda kuti ndinyatso kubhalansa, kuti ndozvifambisa sei kuti ini ndoda kutozoita mukurumbira mundaraunda munhu ati kurei. Saka anokwanisa kuzongorita iwewe. Saka inonzi orchestra mberi kwazvo haizombofaya ichinzi yaparara. Solongana inewo pamwe ndafa ameno zviriko. Kana kuti vanin'ina vangu vachinzi vafawo ameno zviriko. Saka tinofamba nemachannels, tichienda takangodaro. Mundaraunda anofanira kutozorodzwa nesu, iye anofanira kutodyawo mari yedu isusu, tatomboshanda futi. Saka habeno kuti mwariwo vanenge vachiti svitsawo papi. Mukoma Simba, mataura nyaya yevanin'ina venyu, munowadzana sei zvakadii nevanin'ina nehanzvadzi dzenyu? Handitomborina daka ende hatitomborina kana daka. Vana vababa vangu iropa rimwe chete. Saka tinongoti Mwari chete ndivo vanotichengeta isusu. Isusu kumudzi kwatuka kutali ende kunyarila nabala kusati asikuliposi. Chaona zako chapita mawa, chazambi kona ngale. Right. Mukoma Simba, mumanzi yababa, mumanzi yakatekeshera, zvekuti nzvimbo zhinji dzamunofamba munonzwa ichirira. Munonzwawo sei pamunopinda, mungava mubhawa, mungava mushopo, mungava mumota iri kuridza nziyo yababa? Zvinokubataiwo zvakadii izvozvo? Ndichingoza zvangofana ngoti ndini. Chipo chongoti ndini.
Saka hapana zvazvinonyanya kundibata sereki. Zvagara zvongori ndokwanisa ngozviitawo futi. Izvo zvacho zvavanenge vachitoita. Saka handinyanya izvo zvindotokwanisa kutozviita. Mukoma Simba, Mudhara pavanomboya kuzorova magitari muno muGuruve, tinoziva kuti vanotenderera nzvimbo dzakawanda, mabookings kuchii, asi pane pavanotombosvikirawo nekurasikirawo muno muGuruve nekuda kwebasa, nekuda kwamashows. Munoatenda here? Ende kana muchiatenda muri kuini wati capacity, mune muchionawo here? Kana mune muchitorowa majaivhi, kana mune makatobatawo maiki, kana mune makatobatawo gitari? Nditorowo kumajaivhi ikoko nditosapota baba vangu ivavo. Kondewagusa ndomurasirepi. Right, Mukoma Simba, mataura mukati mimi muri kufamba negwara rababa rekuimba. Zvimi mhanzi izvi makazvitanga rini? Mune makambotsikisa here? Murinanyazosvika papi nezvemumhanzi izvi? Inini izvi ndakazvitanga unhu hwangu hwandaitoita ndakatotanga ndi kumagrade 7. Asi kuti ndinyatsonziva kuti zvakangotangawo sei. Asi nyaya inenge ichiitika manje ndeyekuti zveropa ndezveropa, zvedzinza ndezvedzinza. Saka indinofunga rimwe gore ndakatombobira mumwe Mudhara gitari. Ndamubira gitari Mudhara uyu ndobva ndazowanika ndava naro kuchikoro. Rari zuva recivics. Saka ipapopo iye Mudhara iye akazongorovererawo ikoko, ende akazobva azongondiramwira gitari iroro. Ndopa ndakazotanga kuita ende zvinhu zvandagara ndichitongovavarira kudi nezvazvo. Akazobva atongondiramwira Mudhara kuti chingotora hako pada uku. But uku nana mbuya wangu manje uku kwakusingagariki zvekudaro. Ratonzi haridiwo futi pamba pacho. Zvitonzi urombe. Saka ndakazopedzana ndakungovigawo zvangu kwandaiviga. Umbonori kwenya. Ndorova ndaitotiza kana chikoro chacho futi. Chikoro ndo chandaitotiza zviri pamutemo. Kuti ndikagaya gitari rangu ende hapana zvimwe zvinhu zvandainyatsokufunga zere. Ende chikoro chacho ndaichiziva zvangu. Aiwa zviri kuoneka. Saka asi gitari rangu ndairigaya kuti ndoita sei. Painzi pabreak paipai vamwe vachienda kunodya mbuva dzavo ikokoko. Inde ndakananga kupi? Kugitari rako. Gitari rangu. Gitari rangu raitogara padhuze nechikoro. Pamasvingo ndakadzidza Baranga primary school. Ndobva ndazodzidza panonzi paChikarudzo secondary school. Ndichipedza form 4 yangu. Form 6 ndobva ndazoitira kumaChitenda. Iri Masvingo ibwe cheteyo iyi. Ndobva ndazotanga kuzomboshanda kuPUSB pana Kevin Corner. Ndobva ndazobva ipapo ndobva ndazoti 208 ndobva ndazoshanda kuMinistry of Youth. Ndimbokubata muromo Mukoma Simba. Pamakatanga nyaya yako yegitari rawakazoramwirwa here, Mudhara wanga kutanga kutoridza here, ende pane masongs avo vaitotevedzera here pagitari ipapapo, ende wanga wambodzidzisawo here kuridza gitari kana zvaingoya zvega zvitongoenda zvakadai? Izvi zvaitongoya zvega izvi, asi music wanga watotanga kutorova kare. Mudhara wanga watotanga kuridza music kudhara, ende ndichitondera ndopa vakatanga song inonzi Pakutema Munda. Ndo pandakatanga kuziva music dzamudhara wangu. Svika daro mudhara wangu nanhasi haana kubvira abhuroka panyaya dzemusic, ende haana kumborombera music. Ndezvashe zvangofanana neutongi hwenyika, unokwanisa kana zvichingonzi tinongokwanisa nyika ichingonzi ndenyu.
asi vanhu vazhinji ndonzwa vaitodza mudhara uyu akarombera music, mudhara akarombera music. Kwete, chipo chinongobvawo kuna Mwari pafeya. Asiwo Simba, tingati iwewe tingakuti uri number 1 fan yamacheso here iwo Simba, zvekutoziva kuseri nekuseri album, zvekutoziva kuseri nekuseri nziyo, zvekutoziva kuti gore iri kwakarohwa iyi toti chii? Asi tautanga nekuti pakutema munda ndobva tazoenda papiko. Vana vakiridzo ndo pana muna Mundikumbuke, ndo patinozoona wana amai vaRobi. Tabva ipapo pane pakazomboti dhubhuke mudhara wangu zvekuti pakazobuditsa inonzi zvakanaka zvakadaro, maybe kuma 2003 ikoko amene kana 2000, asi kuma 2003 2004 ikoko amene. Ndinomuti ako ndonyatsokuziva kani zvazvo kuti handina, unoziva kana ndakagara chiro pane ndakagara ndikangofunga nezvazvo ndobva ndagaya kuti ende ndogona kutongorwadziwa ndobva ndatozoita bundu pamwoyo chekuti. Saka iye Samasimba ndiye anoziva kuti ndosaka iye akazemba ndiye Samasimba mupewa zvose uyai baba uyai baba uya dzikai yave dzikai mudzikai namaso. Ipapo ndopa anenge achitoonawo zvaanenge achiona. Hazvirevi kuti munoti mukaona mugenga uyoyo moti ipapo anenge atorine zvimwe zvinhu zvitomuremera kutoti zvakatowanda, but vanhu vazhinji vanenge vachitoti anotori but hayo anenge achitori nezvakawanda zvechidi zvitomurwadzawo. Hazvirevi kuti ukaita mari inotokushotera waita mari izvezvo, kana kunonga 1000 iwewe inotoita shoma. Saka zviriko itsoka dzerwendo. Simba, une nguva yawakambotenga CD bozi kareko zvinhu zviri kuita zvichinja zvazvo, kare kwaimba une makaseti kwakune maCD ezinotangowa kumaflash ikoko. Nguva yamakaseti mudhara vachiri kutsikisa waitombobudisa mari yako kuti ndikani munotenga ndiridzire pamba uchinotenga makaseti amudhara? Ndipo pandakatotanga kuziva music vachiri na Makurwani, vaitorova na Shamiso chibaba chakatokomodza Shamiso. Zvese ndozviziva izvozvo. Taitomatenga makaseti aya maCD plus kunotorire ekudhara marekodzi ezviredhiyo zvavo izvi chaita kunge chisutukezi zvawazvisatsono pamusoro kaka. Hapuna takabva nako kumunga kusina ipopo. Saka tongotiwo yave ndiyave, asi tinosvika chete. Right Simba, pamadamba refu ese akatsikiswa naMudhara, raunonyanyofarira iwo nderipi? Uye nziyo yaunofarira padamba refu iroro umbonyatsoti semulira ukati iri pamwoyo pauye unofarira stereki iwo ndeipi nziyo? Ndakadzidzisa pfungwa dzangu. Chimboisimudza tiizeto. Ndakadzidzisa pfungwa dzangu, ndikadzidzisa moyo wangu, zvese neropa rangu kumira nezviripo. Itongomira nezviripo. Kana kuti handibve pano chero zvodinda amwene vangu, murume nehama zvese vachidiwa.
mhaka yangu ndine bwiri hadizi, saka tinongomira kuti zviripo. Right, nombokudzosa kumashure eZimba. Iwo wakazoziva kuti uri mwana wamacheso at what stage muupenyu hwako? Vabereki vanenge vachizviziva but vanenge vakatirerera kutisa mupfimbi kunge mbambaira dzinoiswa mupfimbi, saka ipapo manje patozobudawo musaga kuti kuimimi chimbonyazive kutiudza kuti zviri kumbofamba usei. Ivo vanenge vachizviziva, hapana munhu anoita zvinhu zvake asina mumwe munhu anosiya audzwa. Edza chero ndikanzi ndafa ndotozi pane munhu anotoziva masikireti andine ndichitodi, saka ndopatinozova pina tichiriwo kufema sezvizvi. Saka ndo pane nyaya dzesidzi. Simba, kuri kuti nhasi wasanganiswa naMudhara, zvaungoda waudzwa zviri pasi pemwoyo wako, pakadzika-dzika pemwoyo wako, zvaungoda kutaura naMudhara ndezvekuti chii? Handina zvakawanda zvandoda kutaura naMudhara, tongoti murudo. Tichibva tato Mwari wedu ndiwari handiti tiri kurarama, tiri kufema. Chekutanga murudo. Mwari wedu ari kutichengeta kusvika tisvike pari pano nhasi. Ndozvatinokwanisa kutenda. Ngeti zvakawanda. Ini rinozati akura handina chandichachemera vana Mudhara, chero yakandiona achibudisa musodzi anoti kudi. Saka tinomira nezviripo. Nekuti wakadzidzisa pfungwa dzako. Right, tombotarisa nyaya dzekuimba kwako iwo. Une tarisiro yekuzotsikisawo here mune ramangwana kana kuti panguva inotevera? Tatogara titori paparwendo iroro ende totorimo mazviki. Saka tikakukumbira kuti tombotipawo yako imwe chete isinei naMudhara mukati, inobuda here apa? Inokwanisa kungobuda but tinokupai mbichana. Simudza tinzwe Simba. Hama dzangu we, hama dzangu we, ndinokutenda nerutsigiro wenyu, aya. Ya ipapo ndo patinoperera zvinhu. Izve kuti aya izvi zvinoitwa naMudhara izvi zvakabvepi, wakazotora kufika? Mbeno kuti zviri kulinga papipa. Plus ndezvedzinzo. Saka chiri kumisa kuti wotsikise chii? Watirovera hama dzangu we, hatisi kuinzwa sei nepenyuro apa? Aiwa, ndichiri kumbotry kuibika, zvekutoibika chaiko, zvekutoti asi haisina madhezi akanyanya, ende yakatomirwa vanhu vakawanda. Saka techingoonawo kuti pane kubika kwatoda kubika kwakazonyanya kuzvekuti zvionekwewo kuti zvinhu zvakanaka. Saka iyo ritoripo. Panitori neimwe yandakatoficha nemufana inonzi Dzinza rangu, ndinofunga makaiona. Munoda wafa? Noti munoda wafa. Anonzi Tigo, inonzi Dzinza rangu. Saka iwo wataura zvekuti wewe orchestra mberi kwazo haizomboparari. Wakaita zvizikanwa here kuti iwewe rimwe rimazuva Mwari vachitendera unoda kuzotungamira boka iri kuti risaparara pakaitika zvinoitika, nekuti nguva yaMwari dzimwe nguva inokwana. Kana kuti munhu anoti ini ndati kurei ndakuda munozorora ndofokasa nezvekurima, asi imi vechidiki muchiripo, muchiri kutemwa dzinobuda ropa. Makamboita zvizikanwa here kuti aiwa nerimwe ramazuvawo tinoda kuzoti titore pamakasira tichifambisa bendi mberi?
ndosaka takabereka vana chiro ndikanzi ndatofa mwana wangu mwana wenyoka inyoka ndinoziva saka chatisingangoda ndechekuti inonzi orchestra mberi kwazvo inzi yaparara plus hatizombofa takangonzi tafa tese tinofa 1-1 afa kune anosara chete asi orchestra mberi kwazvo ichiita se ichienderera mberi. Asi izvezvizvi vanhu vese vachiripo, vanhu vese vachiri kufema, vanhu vese vachiri kurarama, zvazvakaipe kuti muchitanga kuita nzira dzacho, kusakurira nzira dzacho kuti zvinyatsojeka, zvizikanwe kuti muri kubata muri pamwe chete, muri kutsigira basa riri kufambisana baba. Hatitori munzira nazvo tiri kuzviita. Shuviro yenyu yamuina iyoyi mukaramba makatsigira makadaro, makasapota makadaro, tinofamba zvakadaro ende zvichatoitika. Nerimwe rezuva makavarirwa zvinhu kuti zvaitika. Saka kuri kunzi mabata mese nababa Alec Macheso. Iwo roho yako uri kuona papi, uri kuona uri papa izvezvi zvazvakamira zvakaita izvezvi. Band riri kutoripo iwo vari kutungamira band. Iwo zvikanzi Simba uya tibate pamwe chete. Iwo ungazoona uri papi, unori pa lead guitar, unori pa bass, unori pa drum, uri pa backing vocalist, unori pa pamwe chaipo pauri kuda nepa. Ini pakashota munhu ndopandopinda. Either kuma backing vocals ndokwanisa kutodaro kana kuti handizoivoka zvangu baba vachiripo. Either kundipa lead guitar, kundipa bass, rhythm yacho, sub rhythm yacho kubasa. Vese unosota. Pakangoshota munhu hakuna gitari zingarire. Izvo ndo zvandoziva izvo. Kuri kuzita tine gitari nhasi unoyu Simba tokupa gitari. Mundikumbuke ndobuda ira baba. Zviri pamutemo. Amai vaRuby yotobuda. Yotobuda. Zvakadaro ichibuda. Kozotadzika nei? Izvi zvinhu zvokuti wakazvidzidzisa here kana kuti zvinhu zvokuti wakazvigona sei nekuti ndinoona sekuti hauna mentorship yawakambowana panyaya dzekuridza magitari idzi. Yandambotaura yekuti zvinongogara zviri muvanhu. Plus unozopinda futi muvanhu vanenge vachitozviita kudhara. But iwe une rudo nazvo. Wobva wazononyatso kunokopa chaiko. Wobva wanonyatso kunoziva kutozonodarika iye wacho wawakopa. Zvafanira kuchikoro taitombokopa wese. Saka nyaya inoitika paya isi takatotanga kutodzidza inene gitari ndichidzidza ndakadzidza inonzi half C G V kusvika kwakuzonzi international. International ndoino munhu anoridza international. Munhu anoziva magitari haatombotadza kuziva gitari rose kuti rakamira sese. Ine either keyboard chaino ndoda kuridzira. Saka zvinhu zvinongowanika mukurarama kuti. Right, tichipendera mukoma Simba. Tichipedzisa zvedu. Zvamungada kutaurawo kungava kuruzhinji rweZimbabwe, ingava message yakanangana naMudhara, anything zvamungada kungotaurawo. Ndoda kukorokotedza chikoro changu chandakadzidza kuti ndizovawo nepfungwa dzinozokwanisa kufunga kusvika nanhasi uno zvinova neraramo yangu muupenyu hwangu. Baranga Primary School paMorgenista paMasvingo. Ndozoenda pachikarudzo pandakaita secondary yangu pari paMasvingo zvakare. Ndozoenda pandakazotransfer ndichienda futi panonzi paMachitenda iri primary school futi zvakare. Ndichingotiwo kana ndichinge ndazobudawo zvekuti ndabudirirawo
maputika ndaputikawo hangu. Ndoda mbotiwo ndimbovakisawo bhuloku rimwe chete kana Mwari wanditungamirira ndichiri kufema abele ikoko. Ndinotenda zvangu mhuri yeZimbabwe.